Madoka chere mabuja tauya dzanyasi nauka zuwa rochigumi noshanu mwedzi uno wa Gunyana. Tiri kutandira kwedu no kwa Mutoko. Pakaita kunyangariwa chaiko. Nyasi kanzuru yaita kuenda pasendapo kwautanda kopaza zvinhu zvese zvimaTakishopu zvese zviya zvikwakutanda kupaza. Paribe kundingeka zvisvinu wazhinji wagwedeta kuhwadziwa asi wakasaya zvokuita. Asi pazoita wamwe wangu wazoitawo shingi wakati bvai apa muda kutijairira. Watoenda korandutsira kumisa iye anga ane chigiredhayo kuti areke kugoita zvokupazazvo. Asi paribe chisvinu unotoona kutoti izvezvizvi zvokutsvaka mavhotika zvapera. Wese wanga wari kupuwa nzvimbo dzokuwaka pasina mvumo paye. Wese wanga wari kupuwa zvekuita wachindoita kundoita mafirigada kunge hoa. Paita kunyangariwa wakomana unoita kusaya kuti toita sei. Asi wazhinji aiwa nzara ndo yabva yati gaitiite kuuya kopfunya chisero chaiko. Unoita kusaya pokuringa chaiko. Izvezvizvi wazhinji wari kuziva kuti woita sei. Nekutodimo mumaTakishopu modo maamuri kuwararamisa kamu. Saka izvezvi kana zvabisiwa zvapwanyiwa kudari pakutoita kunyangariwa chaiko. Tikaiti goramba takaringa kuona kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Asi pari kuhwadza. Gift ostaroti siziva pabodzibono wamwe wana hwapuwa bhero romahara nyasi. Unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa. Ipapa wamwe watohwadziwa kuti pokare kuchina tendai masosha ari kufungidziwa nokunenedzewa kuti mumwe wavanhu vanokonzeresa kuvhiringika kwevanhu vomubato. Pokare nokutengesiwa kwevanhu vomubato zvinoita kuti zvivhiringe zvinhu. Ipapa aripo pokare pavanhu vari kunzi vanomhosva ipapo. Wamwe wagototi saka ndosaka wapuwa bhero romahara kubuditsiwa uchibva wanzi bvai maenda henyu kusungiwa. Nobva waona kuti pakaita kunyangara. Umwe pokare aripo pavanhu vasungiwa naiye sizivayu wari pamhosva ibodziyo ndisarenda kapoikilu. Rikaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Tinoramba takandoringa tichikunyepai zvinenge zvichiitika. Tikauya guta raHarare kudzai kadzombe apo pokare bhero romahara. Unobva watoona kuti saka chawambosungiwa vanhuwo chii. Unobva wazvisaya asi kutoratidza kuti pakaita kunyangara. Nyasi kumatareku aiwa bhero renge kundopuwa wamwe pokarewo bato roCCC paTirikicheza newabiya chewana wokuchirumanzi waye ipapa wabuditsiwa mujeremo. Unobva watoona kuti pakaita kunyangara. Kutofanira kuti aite bawo rokuenda kotora mhiko kadzo kuti atande basa romumiriri mudare reparamende iye Patrikicheza yu. Charamba takaringa. Bato roCCC riri kuita kufara kureketa kuno. Ipapa zviri kuhwadza hazvo kuti wari kuita kusungiwa asi wagotoreketa kutoti aiwa izvo zvavari kuita izvozvo ndo zvatati kuda kutoti warambe wachiita. Nyika yese nopasi rese nevanhu vese wabva waone kuti wanhu hwaiwa wari kutamba nawo iwawo. Wagotoreketa wakatoti aiwa tiri kureketa zvakawanda asi ipapa ndo patati kuda kuti wange wari pawabva waenda ipapo. Ndosaka makaona kana nana Chinamasa chaiwo izvezvo wakutanda manje kureketa kuti aiwa ndinodoziva ndiribe chibodzi chokuita nokupfa kwaiye Levi mwana waSamu muna 2008 pokare nokutoti bato redu ribe zvokuita nazvo. Chino kwai Rutendo Matinyarare ndinomuziva imi Chinamasa chaiye agotadza kuziva kuti mbani Rutendo Matinyarare. Mashura ani iwayo. Asi zvinokuratidzai kutoti paribe chisvinu chaicho. Wari kuhwadziwa wari kushaya izvezvi kutoti zvii zvichaitika. Pokare wari kutadza kuziva kuti ubato roCCC hwari kuda kuita sei. Nokuti zvawakaita pasarudzo zviya vanhu vese wanga warakaringira kuti chishava chanzi ngachibvondoke. Wobva watotanda kuita zvokumhanyisa vanhu kuba nokudidi. Wachibva waita kuti nyika yese iite mandondo. Kunobva zvaramba pokare wakusaya kuti wobata papi. Tikaitirambe takaringa hedu kuti zvinenge zvipera sei. Nyasi wamunangarwa wawika Joshua Malinga aikiwa ipoka pamuzinda waZANU-PF ipapo.
rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei ipapa. Wagotomurumbidza wachiti aiwa aiziyai zvaaita, anga ari munhu anouya ninouseza. Tikati aiwa zvakanaka zvakadando, rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Wapedza ipapo wabva wati nyasi izuva rangu kaa rokuberekiwa, ndaane makore 81 pachirungu, saka ndaakuenda manje koja. Wabva waita izvezvi mabiko haatoriko kureketa kuno, wari kutoita zvavo zvokudya. Kwai mhuri yavo yese wapweriwa wanosvika wapfumbamwe wariko, ya wese zvavo wariko. Pokare nayo ana Chiwenga, ana Mohadi, nevamwe wabiyawo wakawanda waripo, wari kupemberera kukura kwaiyo bambo wamunangarwa. Pakaita kunyangara, unobva watoona kuti ya waribekana basa nohanya nowanhu paribekana chibodzi, nekuti mari yawaseenzesa ipapa pakudya ipapo basi. Mapikicha nemavhidhiyo ari kuburika ari kubva aratidza pachena kutoti ya hokoyo nonhamo. Bato reZANU-PF kureketa kuno ragoendesa mapepa kudaro mhosva kuti ichinjirwe nyaya yekudyiwa iko ragoita kuzvimba yekumabuda zuva zvimba East pamodzipono kwaseke. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Kwai kuzvimba East wakadyiwa nemavhoti anoita 170 189. Pokare kwaseke wakadyiwa nemavhoti 450 755 pachirungu. Saka rekai tigoona kuti zvichapera zvakaita sei ipapa. Ndopaakuda manje kuti bato roCCC wachitandewo manje kuita njodo kuwatambisawo tsawa kuwatambisawo chipande sowapwere ipapa, nokutoti wakadando avo wari kucharenjawo mairi wobato roCCC wakaendawo wakanotiwo mana kusanganisira haana Mhanduwe nzira uku nokumwe kwakadandando. Aiwa zvinoita zvakanaka, wanobva waisiya nokutoti inenge yakuja mugwandika njuga yacho, nokutoti iwo ZANU-PF chavari kunyanya kuda kutsvaka kuti waboye 2/3 majority iya pachirungu kuno manje pakaita kunyangara. Rekai tione kuti wanoikona chere iyoyi. Mapurisa agoreketayo kutoti nyasi kubva nozuro wabata wanhu wanoita zviuru 145 7,075 munyaya yewanhu vari kutyaira zvisirizvo, pokare newanhu wanodzi motika dzakadhakiwa. Rekai tione kuti wanopedza sei papa. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa kwai papa bato roDA rinoda kuti riite kurambidza mapato anopikisa kuti akone kugounza vote of no confidence kune vatungamiri kakawanditsa. Wahede mbana kuzviziva izvozvi. Rekai tirambe takaona kuti zvinopera sei. Vamwe vanosanganisirawo EFF wari kuzviramba wachiti aiwaba zvinoita kuvhiringidza vanhu mumatongero egutsa ruzhinji. Tiri muSouth Africa pokare mhangosutu buterezi kwai nyasi akurara mumba kuti agoikiwe mangwana. Toramba tichiti aiwa ngaazorore murugare, akambokonzeresa zvakanyanyitsa murumeyo. kuLibya World Health Organization wagototi hurumende dai yamira zvokuika vanhu wakaita kuwanditsa muGwaribodzi mass-grave pachirungu. Rekai tione kuti wanozvibvuma chere kana kuti waakutovhiringika, nokutoti waakuti mitumbi yacho yaakunhuhwa kwese kwese. Vanhu tati tapedza baakuboya vanhu wese kuti wanga wachiikiwa zvisvinu. Kuno pakaita kunyangara wakomana. Rekai tione kuti zvinopera sei. Nyika yeMali kwaino watungamiri wayo wamira manje izvezvi kuti waite zvokupemberera kuzvitonga kuzere kwawo. Watiwo tiri kuvhiringiwa newapanduki, saka tikaita zvokuungana tinogwarashiwa takaungana ipapo. Unobva watoona kuti munhu anogara nopfuti idi anoita kupfa nopfuti, zvakaita kuoma chaizvo. America kwaipapa yagototi Egypt goziwai kuti tinokupai mari yakawanditsa yekubatsiridza masoja enyu
kana mukareka kugoburitsa wanhu watakati muburitse wozvomatongerwo enyika wamunenge mandosunga unge heno, ipapo ticharamba kukupai mari inoita mamiliyoni 75 $85 million pachirungu. Unobva watoona kutoti ya pakaita kuoma heno, kuti woIjipiti wo wachagodini nekutoti wanoda chaizvo kuti masoja aya wanga akanaka. Asi kana America iriyo inovapa mari zhinji ikaramba, wanobva waita kuita kusaya pokuringa. Rekai tione kuti wachazvipedza wakaita sei ipapo. Nyaya yekugumisira, nyika yeSouth Africa iri kufara kureketa kuno. Wakomana wekiriketi wahwina mutambo waungoitamba neAustralia nomimhanyo inoita 164 164 pachirungu. Ipapo tiri kuramba tichizvitenda tichiti makorokoto. Rekai tigoona kuti wachazvipedza zvakaita sei ipapa. Tinenge tizokunyepai. Idi mabuja. Rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu MaMhanduwe WeNhau.